Vatete ndakaroorwa nemurume akaromba ende ndiri mumazviri. I don't know if I'm part of it. Asi ndinozviona. Ndakatera confession yemukadzi akasiya mushure mekunge aona murume wake akarara nehanzvadzi yake ndikamuchiva kuti iye akawana courage yekubuda mumazviri. Ndinovimba kuti nerimwe zuva I'll be able to live. Asi pari zvino I tried to live 2 times. Asi ndairota ndichitandaniswa kuti dzokera. Ndozviona ndamira zvakare pagedhi repamba paye ndadzoka. Iye murume wacho haatobvunzi kuti wanga uripi. He just continues with his life. Kubva pandakasangana nemurume uyu, from day one, munhu aisazesa zvekubata mushonga. Anyway, that time I was young. My parents vakanga vari strict Christians, but munongozivawo kana muri vana. I never took Christianity seriously. I never cared about developing a relationship with God. Ndakafara kuroorwa, and even kuchurch we advised kuti tisaroorwa nevanhu vanenge vasina chitendero chedu, but taifunga kuti kungotaurawo kwevakuru. Handina kuziva kuti ndainge ndapisira. From day one, pamba paiuya n'anga, and he was employed as aisava neupenyu hwatava nawo pari zvino. Takazama kwemakore aitevera 5 kuti mwana abate, asi hatina. Ndaifunga kuti pamwe ndini ndine dambudziko, izve munhu pane zvaakabata. Takagara paya mainhiya, handibvumiri kushanda, makore achipindana, mari ikatanga kuwanda. Hama dzichiwandawo, zviya zvekuti taipakura ndiro 20 mudhorobha, apa mari yainge yawanda. Hama dzese dzichishanda iko kukambani kwakanga kwavhurwa nemurume wangu kwandaisabvumidza kusvika. Pamakore ose aya chaindishamisa kuti murume wangu aisaita bonde neni. Pagore tinogona kuita kaviri kana katatu, asi pasina contact, zvichireva kuti vanenge vakazvidzivirira vakapfeka bepa. Relationship yedu haisi open zviya zvekuti ndinogona kutaura kana kubvunza. Iye munhu akabudira mudzinza rese zvekuti chere kuti ndireve kuhama hapana anogona kuzobvunza kuti ngenyi pasina bonde because of his status. I'm dying in silence vatete. Ndakatanga kuona mari mumba, mari mumota, mari pose pausingafungiri. Handisi kuti vese vane mari vakaromba, asi pane zviri strange patiri. Murume haasi munhu akadzidza zviya, ende business rakangotangwa mushure mekunge aenda kunovhunzira nyaya yemwana. Chinondishamisa ngenyi asina kuenda neni, and now ndakubatanidza 1+1. Ndakaona kuti mwana tagara hatizoiti pamusaka pekuti hapana bonde, ungava muchato usina bota. Apa munhu achirara kumba everyday, ende patinorara ndenge ndakashama ndotonzwa sabhuku vachigwinha-gwinha vachindibaya kumasure kwangu vaine hasha, asi hapana chinoitika. Mushure mekunge aenda kunovhunzira nyaya yemari ndipo paakazotanga kuita business riya rikatanga kukura. Ndainge ndangoudzwa kunzi munhu aenda kunovhunzira nyaya yemwana, asi kana aida kunovhunzira nyaya yemwana sei akandisiya. Vatete unoti kuzvibvunza mubvunzo wega wozvipindura, wosvika pakurara misodzi iri pamatama, ukada kuti naishewe vanobva vangopindura rimwe wobva watozvimbirwa. Koiko kuti pavanhu vanenge vachibhosta neni shewe, asi apa tisina kana relationship. Kuhama kumusha ndini muroora anenge achitotarisiwa, vanhu vose havagoni neni. Asi if only they knew kuti on our way chibva kudhorobha kusvika kumusha more than 300 kilometers tenge takangonyarara. Vatete rimwe zuva ndakarara ndakanzwa kuti murumu mangu mune presence man. At this time we moved houses vatete. Imba yatinogara yakavakwa muchinguva chidoko-doko. Nekuti tiri pastage yekuti money is not a problem. Ine hapana chandinoshayiwa, especially nyaya yechikafu. Chewe ndiyo vanoinda vachinotenga zvese. Indingori mudzimai wezita, kutenga grocery handibvumidziwi. Kuenda kubasa kukambani kwake wakatanga handibvumidziwi. Bonde chinoita kaviri kana katatu pagore. Asi for the years I've stayed in marriage muno, I'm not allowed to develop myself or even kutanga ka business kangu. Ndingoriwo zero, just a placeholder. On this night, I felt a presence. Mushure mekunge ndanamata. In the beginning, I said I had no relationship with God. Asi muchato wakaita sewangu unokusiya kugadzika pamakumbo aJesu. Kuri kutsvaka wekutaura naye newekuudza matambudziko. Who else do I tell? Nekuti amai vangu chaivo vanongoda shuga. Apa kuda kuvatsanangurira havandipi kana mukana, ende kwavo kumba havandidi. Ndiko saka ndakazoita ushamwari naJesu. Ndiye anoziva zviri pakadzikadzika pamoyo wangu. Uye he listens me, and you will never judge me, and you will never hear nyaya yacho mumaraini or pagossip.
He doesn't judge me like even my own mother. Chinondirwadza pahama 20 dzesedzi, they improve their lives. Murume ndiye anovaendesa kuzvikoro, and inini I am happy for them as I treat them like my own sisters and brothers. Asi neniwo ndodawo kudzidzawo, asi maonero angu ndiri chikwambo pambapa. Back to my story. Ndakati ndarara on this particular night, I felt a presence. Ndichitadza kurara. This was after fasting. Kuti Mwari, please open my eyes. Help me to see zviri kuitika pano. 5 minutes later ndakajumwa nehope. I felt a heavy presence. Kuti muno mune munhu, mune mweya wakashata. My spirit was uneasy. Kunzwa kuti no man, I'm not okay. Panguva ishiwe vanga vanonoka kudzoka. Ndakazama kurara zvakare ndinzwe mafudze angu ari kurema. Ndiri kungoshanduka. Ndipo rimwe izwi parakati cheuka. Mumba umu makanga muine rima, and I'm a light sleeper. Handigoni kurara kana paine light. Ndacheuka, ndakabva ndati regai ndibatidze lamp riri pamusoro peside table kuside kwandinorara. Ndakabatidza lamp riya. Pandakati regai ndicheuke kudai, wanei panorara shewe pane munhu, asi munhu uyu haasi murume wangu. Uye akanga ane maziso mahombe akabuda panze. Face yake was covered nevhudzi. Mazino acho aisa question. Mwoyo wakabuda mukana wechinhu ichi wainwa kunge chinhu chakafa. Ndakaridza mere, and within a twinkle of an eye, chinhu chiya faded into thin air and disappeared. Vazukuru vakanzwa noise, vakauya vachimhanya, asi they failed to believe me. Pasina chinguva shewe vakabva vasvika. Panguva I was scared even to sleep. Shewe ndakavaudza zvakanga zvaitika, vakangoti haiwa, it's a bad dream, let me sleep. Vakabva vatopinda muroom medu ndokurara. I started doubting myself, but I knew what I'd seen. The following morning, imwe pfungwa yakati simudza mubhedha. Ndakamboda kuzviignora, asi ndakaramba ndoshaya rugare ndokubva ndazonosimudza mubhedha. Wedwe, zvandakaona ipapo ndakapindwa nechando. Ndipo pandakabva ndatiza. Ko murume uyu, who was he? Satan chaiye. So that's why we never had mwana. That's why mudumbu mangu mairwadza ndichinzwa senge ndinofambiwa. It was because of this thing chandakaona pasi pemubhedha. Vatete, muzuva ranhasi regai ndigumire pano ndichadzoka nenyaya yangu. Vedweka. Mamuka sei, mawawo nyaya yatawana muzuva ranhasi inyaya inohlisa. Zvatichaita ndezvekuti ndichadova garabhobhu kahle. Nyaya yakatumigwa zuro chaiyo last night ndopayakauya. Nhasi ndangoti nonokeyo pamusaka pekuti ndaifanirwa kuendesa vana kuchikoro. Apa zvinhu zvacho hazvinyatsofamba zvakanaka. Mota yangu yakaita accident kuzombokumbira mota dzevamwe famba ndichinja magiya. Pandaguma kuchinja magiya kare ndatongodzoka ndakaneta, ndosaka ndisina kana kuzombokwanisa kuwana simba rekuti ndifese kamera. Asi muzuva ramangwana ndichadzoka zvekare ndenichikutarisai face to face kudai mumaziso takatarisana. Munongoziva kuti vatete vanoda kunyatsokuona imi muchindionawo. Saka ndiyo nyaya yatawana iri kunzi inyaya inohlisai. Mai havatizivi kuti vakaona chii pasi pemubhedha, asi ndipo pavakabva vatiza for the first time. Saka I think she is going to come back with a story kuti vatiudze chii chakazoitika. Mangwana munenge muri pano, mangwana makuseni mukai muri pano tichipedzisa nyaya iyi. Okay, tichipedzisa nyaya iyi regai tipinde mune dzimwe nyaya. Ndatenda.